having life, royalty, dominion, and life. 1 Kings chapter 3, reading from verse number 16. Then came there two women that were harlots unto the king and stood before him. And the one woman said, O my Lord, I and this woman dwell in one house, and I was delivered of a child with her in the house. And it came to pass in the third day after that I was delivered, that this woman was delivered also. And we were together, there was no stranger with us in the house, save we two in the house. And this woman's child died in the night, because she overlaid it. And she arose at midnight and took my son from beside me, while thine handmaid slept, and laid in her bosom, and laid her dead child in my bosom. And when I arose in the morning to give my child suck, behold, my child was dead. But when I had considered it in the morning, behold, it was not my son, which did bear, which I was carrying. And the other woman said, Nay, but the living is my son, and the dead is your son. And this said, No, but the dead is thy son, and this living is my son. Thus they spake before the king. Then said the king, the one saith, This is my son that liveth, and thy son is the dead. And the other said, Nay, but thy son is the dead, and my son is the living. And the king said, Bring me a sword. And they brought a sword before the king. And the king said, Divide the living child in two, and give half to the other one, and half to the other. Then spake the woman whose the living child was unto the king, for her bowels yearned upon her son. And she said, O my Lord, give her the living child, and in no wise slay it. But the other said, Let it neither be mine nor thine, but divide it, O king. Then the king answered and said, Give her the living child, and in no wise slay it. She is the mother thereof. And all Israel heard of the judgment which the king had judged, and they feared the king, for they saw that the wisdom of God was in him to do judgment. Tingouchira shokora mwari terifarire Kristu chikazvibeko kunyange munhu wosachitora nzvimbo yake. Ndoda kuti nditende Mwari nekuda kwemukana uno wekushumira. Ndoda kuti ndibatsirwe naShe mangwanani anetengato masikati kuti ndiparidze yandapo musoro unoti Ndipeiwo Chipenyu Changu. Ndinotenda Mwari nekuda zvaari kuita pakati pedu. Ndiri kutenda kuti mavambo bedzi tichigere kuona zvikuru zvinobva kunaShe. Pano paita nyaya ine chekuita naSoromoni nemadzimai maviri anonzi zvaiva zvifeve. Inotangira pa 16 verse panonzi neBhaibheri, zvino madzimai maviri vainge vari zvifeve vakasvika pamuzinda wamambo vaine kanyaya kaivanetsa. Panonzi neBhaibheri vari vaviri kudaro vainge vakatakura mumwe nemumwe wavo wainge aine mwana mumaoko.
bari chakanetsa pakuona vaviri vakadzi vachisvika kuona kuti pane umwe chete akabata akafa mwana, kochitawo mumwewo mukadzi unonzi wainge akabata mwana mupenyu. Vakabva vakumbira attention yepresence yamambo. Vaine nyaya vachiziva kuti mambo wedu murume akachenjera. Tikasvika nenhau dzedu kuna mambo, nhau dzedu dzinogadzirisika. Ini ndiri kutendawo kuti wauya pano pane murume akachenjera chetepo panapa. Dzinoramba sei kana Mwari wakati pakuchenjera? Dzinogadzirisika bedzi dzawauya wakatakura nyaya. Ndokubva vatanga kusuma nyaya kuna mambo. Zvinonzi mumwe ndokubva atanga kutaura iye wacho akanga akabata akafa. Ndiye akatanga kutaura. Ndokubva achiti mambo, zvamunondoona kudai ndakabata mwana akafa, mufunga haasiriye mwana wangu, iye akafa kudai. Mwana wangu mupenyu mambo, mufunge henyu, muregedze kufungwa ndinozvara zvakafa. Ari mupenyu kudaro ndine urombo mambo, haasi muoko angu. Wamuri kuona ari kuchema ari kuti ngenge nechepapapa ndiye mwana wangu mambo, mufunge. Yandavinga pano mambo kukumbira kuti muudzewo uyu akabata mwana wangu mupenyu adzosewo chipenyu changuwo, ndiregedze kuramba ndongonzi ndiriwe chakafa ndine chipenyu chandinoona. Saka panapa toda kurova yandapa musoro noti ndipeiwo chipenyu changu wedwe, ndipeiwo chipenyu changu wedwe. Muudzewo mambo, because ndiri pano ndinotoberekowo zvipenyu. Asi mupenyu anova wangu handiye wandakabata, ndiye akabatwa neuyo. Mupenyu yeye mambo ndoda kuti muzive kuti ndiye wangu. Ndapota mambo, kumbirai akabata wangu mupenyu andidzoserewo mupenyu anovawo mwana wangu. Saka hurukuro idzodzo manje dzakabva dzadenda, because ukanzwa nyaya yacho unobva watonzwa kupisa tsitsi tisati tatombosvika kupi. Hazvigoneke kuti akabata chakafa agotanga kubhonga achiti chakafa hachisi changu. Uye zvinorwadza kuti chakafa wakachibata, nyika ichiti ndo chako, asi uchizvionera pachena kuti changu chipenyu ndo chiri pedyo naye chirapo icho. Saka inogumbura, inorwadza uye inoparidzika. Chipenyu ndo changu, chakafa hachisi changu. Wese akanga ari mudare ndinotenda kuti wakatanga kunyatsonzwisisa kuti zvakambofamba sei kuti ugozonzi wabata chakafa uye ugozouya pano uchiti chipenyu ndo chisiri mumaoko ako. Ndinofara mukadzi haana kumira kutsanangura, nekuti waiziva kuti ndinofanira kubuda pachigaro chamambo ndadzoserwa changu chipenyu. Tine nguva mwana wamai dzekuti kana wapiwa mukana kupinda mupresence yamambo, usanete kutsanangura, usanete kusuma minamato. Kana uine chokwadi kuti chipenyu ndechako, kunyangwe Mwari vakaita sevakanyarara, ramba uchitsanangudza nyaya dzako chete. Zvirubatika zvanokutaurazvo. Ndokubva aramba achitsanangudza mukadzi. Zvikanzi mambo, munoziva here zvakaitika? Inini nomukadzi uyu tinoroja imba imwe chete, uye tine profession imwe chete. Mabasa edu kupota tichitsvaga varume vasiri vedu, totamba navo kuti tiwanewo zvokudya panyika yavapenyu. Ndokubva tava shamwari tiri vaviri, tikazviwanira imba imwe chete, tikati ko zvinganetsa here kana basa riri rimwe chete, maprofits akafanana, regai tibatsirane tigare pamwe chete tigone kuchengetawo maprofits atiwandire. Saka vanonzi vaigara pamwe chete ari mukadzi achitsanangura. Ndokubva achitanga kutsanangura pakatanga kundinetsa. Paanobva ati mambo, zvamunoona tese takabereka vana vedu panguva ine tenge imwe chete, profession imwe chete,
imba yatinogara imwe chete. Nenguva dzekubereka vana dzaiva dzinetenge dzimwe chete. Ndakati ndabereka wangu mwana, ndokubva papera mazuva anenge matatu, ndokubva uyu akabata chipenyu chisiri chake uyu, chinova changu, aberekawo mwana. Zvadaro tarara zvedu nerimwe zuva, uyu akabata chipenyu wakaita mararo, ndokutsamira mwana. Mwana wake wandakabata akafa, ndokubva auraya mwana wake wandakabata wakafa. Ndokubva amuka pakati pausiku achiti regai ndiyamwise mwana. Wanei mwana ndiye waakaita piro. Mwana waangadai achikavha achichengeta ndiye waakaita mubhedha. Ndokubva ararira zvake chipo chake, kurara zvokuridza ngonono pamusoro pechipo kusvika chipo chafa. Akarara iye akabata chipenyu hachisi chake. Musanyeperwe mambo, ane tsika yekurarira zvipo. Iye yuyu anorara zvekurara kusvika zvipo zvarara zvafa, kutadza kurarama, nekuti anorara. Wamuri kuona yeyu mambo, iye ndokubva aona kuti changu chipo chafa, ende auraya chipo chake. Haasi mutorwa, ndiye nyakuzvipondera chake chipo ari ega zvake. Ndokubva anoona kuti zvangu zvachafa chipo ndodii. Ndokubva anodongorera, isu pandiri panapa mambo andirare zvedzungu zvokubva ndauraya mwana, handina naunhu hwakadaro. Ndokunoona wangu mwana akazvirarira ari pedyo neni. Ndokunyawaira, ndokubva anonokora wangu mwana mupenyu, ndokunoisa muhapwa dzake. Ndokutora wake mwana akafa, ndokunoisa muhapwa dzangu, ndokubva arara. Iye ari kutsanangura ngano yakadai. Bhaibheri rinoti wakanga akarara, but waigona kutsanangura zvinhu zvaitika akadii, akarara. Nekuti uri mambo waizotanga kuda kuchibvunza kuti nhai amai, zvamuri kurova nyaya in detail. Ndapamuri kuitsanangura zviri kuratidzika kuti maitenge muripo, but mapedza kudaro futi mobvuma kuti ndainge ndakarara. Makazviona sei zvokutorerwa mwana makarara? Unoziva here kuti nguva dzaunobirwa newakaipa ichokwadi unenge wakarara, but pane nguva dzinotevera dzaunonzwa kuti no, life yandinayo haisi yangu iyi. The moment yaunoita realize kuti uri kurarama life isiri yako, pane inonzi divine revelation inokuataka, inotanga kuchikutsanangurira kese kakaitika kunyangwe nepawenge usiri. Nekuti ukapiwa revelation yelife yako chaiyo, haiuya iri revelation bedzi, inouya yakatakura information. Halo? Revelation inouya yakatakura information, yekuudzwa nekuziviswa kunzi urombe hwako uyu kuna baba vakabata, vakabatira pakati, vakabata nezvakati nezvakati. Right? Revelation yaunotanga kupiwa information, zvichikuudza kuti the first level of deliverance is when you receive the correct information about your deliverance. Deliverance information, because mukadzi uyu aitsanangura kwaasina kunge aswera but akarara. But anokuudza kuti ndakamuka mangwana ndikaziva kuti pane zvakaitika, ndaona kuti haasi mwana wangu uyu wandakabata. Saka mambo, zivai kuti ndainge ndakarara, but ndaiona because ndiri kuzviona kuti hazvina kumira zvakanaka zvinhu. Akatora mwana wangu ndakarara munhu, ndokubva anditsivanisa newake mwana akafa. Ndakauraya mwana wake, ndiye akazviurayira nekurara hope dzinosvika pakuponda chipo. Mwari ngaabatsire munhu ari muno. Do you know kuti it's very dangerous? Tinavo vanhu vari muno zvichida vanoti vakadzibata hope vanosvika pakuponda ramangwana ravo. Mwari ngaakudhilivhe paservice ine nezita raJesu.
Right? Akararira mwana kusvikira mwana afa. Ndokubva atora wangu mupenyu wandaiziva kuti kana ndakurara andiite mararo. Mararo anosvika pakuti nechipo chinofa. Ari kunzi mararo hadzisi ngononoka dzenyama dziri kutaurwa. Pane hunhu hwemararo. Waunoona kuti munhu uyu hunhu hwakadai uyu gore haripere kana kasava rombe. Ane mararo ekuponda keria. Mararo ekuponda chipo. Asi mambo handina kubhenge ndakadaro. Ini ndinorera mwana. Ndosaka ndauya pano and I'm very bold. Kuti uyo mpenyu uyo ndewangu mambo uye chakafa hachisi changu. Right? Ndokubva achiti zvino mambo ndakazochiti ndamuka. Ndakuda kuti regedzai ndimwisewo mwana wangu. Moyo wangu uchiti mwana mpenyu. Ndokuti ndakamusiya achifema. Raedza zuva kuda kuzama kubata mwana kumuswededza pedyo nomukaka. Wane mwana ari kuramba. Ndokusimudza maoko kudai wane ruoko ruri kudonha rwega pasi. Ipapo mambo ndakatanga kuchiva nesuspicion kuti something is wrong. Nekuti ipapo handaifungira kuti mwana hasi wangu, moyo wairamba uchingoti ndewangu pamwe kurarawo kwemwana. Asi ndakazoti ndatanga kuita investigation. Shamwari yangu kana wakuda kupinda prosperity uchiramba nhamo yawinayo kune inonzi spiritual investigation. Usi kundinzwa. Ndakatanga kuchiita investigation. Ndokubva ndatanga kuongorora mwana hongu mucheche. Hongu mazuva matatu ainayo okuberekwa mwana we. But ndaiziva baba vemwana. Ndokutanga kuzama kuenzanisa chiso chemwana nomuridzi wemwana baba. Ndokuona harisi guma rababa here. Harisi vende rababa muridzi wemwana. Ndokupidigura mwana kucheka kuti chi wanei kana handa mwana mupfupi akadai. Mwana uyu haasi wangu. Chirusa akandizive kuti haasi wangu kuona nekumezha. Nekuziva kuti chipo chandakapiwa naMwari chine mameasurements akadai. Ndakaona mambo ndikaziva ndikaona kuti hongu mwana ndiye, hongu mazuva matatu ndiyo, but uyu haasi wangu. Handibereke zvakadai. Ndinoziva zvandinozvara. Ndinoziva potential yandakapiwa naJehovha. Izvi hazvisi zvangu mambo izvi. Zvirubarika zvinodara. Yandavinga pano mambo padare. Kungoda izwi renyu bedzi ndinoziva kuti muri mambo vakachenjera. Mukaritaura shoko rimwe chete anodzoka mwana wangu mpenyu. Ndapota mambo udzaiwo uyu akabata changu chipenyu andidzorerewo chipenyu. Atore chake chakafa ndidzokere kumba nechipenyu changu. Zvirubarika zvanokutaura izvo. Haleluya. Mambo vachinzwa sezvambonzi vainge vakachenjera. Havana kuda kutaura, vakangokumbira jinda ravo raive pedyo navo zvikanzi dondipowo munondo. Hurukuro dzine chekuita nemwana mupenyu anonzi ndiye bedzi ngaadzoke. Ndibatsirei mambo ndirikavhe chipenyu. Mambo vanoti Ndipeiwo munondo. Munondo unouya chinzwa mambo zvino kuvhundutsa vanhu, because pari kunzi mambo ndikuda chipenyu nonzwa mambo achiti ndipei munondo. Munondo ouya zvinonzi rembedzai iye mupenyu wacho. Wana asara ari kuchemerwa zvikanzi murembedzei ngaavhiwe nepakati. Naimi mambo ndiri kuchema pano kuti chipenyu icho chasara ndochega. Ndipeiwo imakuda kuparadza. Chekai mwana uyu nepakati. Rembedzai chipenyu chacho chasaka vanetsane. Ngachidamburwe napakati.
Vachipedza kudaro mambo panonzi neBhayibheri ndokumva uyo wakabata mupenyu waigunowa zvake so kuratidza kuti haasi kubatikana. Uyo wakanga akabata akafa. Zvinonzi wakapfugama akachema. Bhaibheri rinoti nekuti matumbu ake akarira. Matumbu akatanga kuyaura akati kwete handingarasikirwe nechipenyu changu. Ndokudetembera mambo zvikanzi muregedze zvenyu henyu mambo kuponda mwanawe. Kana zvichibvira chimuregedzai ainaye iye. Muregedze kuuraya mwana. Achipedza kutaura zvinonzi uyo akabata mupenyu ndokubva atanga kurasa maoko achifinyama kumeso. Zvikanzi hakana ngakafe. Kana ini ndichishaya newe woshayawo. Urikuona zvinoita muroyi nen'anga? Inonzi game shayisana. But paservice ino wairasa. Ndati wairasa nezita raJesu. Zvikanzi kana ndichizova murombo naiyewo ngave murombo. Kana zvichinzi ndashaya naiyewo ngaashaye. Iye achidaro zvichida achifunga kuti mambo vari kujoka. Nyambo mambo wakanganwa here kuti anonzi mambo wakachenjera. Zvinonzi neBhayibheri ndokubva mambo wati eho nhau yapera. Iwo wakabata mupenyu ndapota tora mupenyu yeye udzosere kuno uyu akabata wakafa. Utore chako chakafa uende nacho kumba. Haleluya. Haleluya. Mambo vakachenjera vakazviona kuti hakuna muridzi womupenyu anobvumidza chipo chake kuparara. Idzo shungu dzekuti ngaakafe dzinenge ndidzo dzakaponda akafa kare uyu. Munhu asina hanya nekuchengetedza chako ko chevamwe uchachigona here? Iko kuti ngakafe kusava nerudo neupenyu ndo zvakasaka uregedze kuva nerudo nechako chipenyu. Ndokubva akafa adzorerwa kune akanga nemupenyu. Mupenyu ndokubva adzorerwa kune aive ane chakafa. Wakafa mwana akabatwa namai vanozvara zvipenyu. Nemwana mupenyu akabatwa namai vanozvara zvakafa. Zvaunoona kuti pane kuswichwa kwelife. Muedheni ndiye anenge ane rugare kupinda anonamata. Sei muedheni achitenge ndiye ari kufara. Ndiye akabata zvipenyu. Ndiye ane mabhizinesi anetenga ari kufaya. Iye ariwe mumvura but anoramba achingounza matestimony kupinda isu vemakomo. Ndidzorerei. Mukadzi anoti ndidzorerei. Saka unoona here kuti chakakonzera kuti mukadzi agone kuzowanira restoration. Number one, revelation. Kana usina revelation ye upenyu hwako hwawakapiwa naMwari haumbofa waziva zvawakapirwa newakaipa. Chechipiri ndokubva aziva kuti aiwa dzedu nyaya dzinoperera kwamambo. Kureva kuti mukadzi akatanga kuexperience restoration nekungoziva bedzi kwaanowanira restoration. Number one, wakabatsirwa naMwari kuwana revelation. Ndokubva abatsirwa naMwari kuziva kwaanowana restoration. Revelation inodena restoration. Azviperera ipapo ndokubva aidentifya nenzvimbo inomanikidza kuti revelation yake imanifeste kuti itange kuitika panyama. Uye hazviperere panzvimbo bedzi ndokubva aziva nomurume anogona kutanga kuactivate restoration. Kureva kuti mukadzi uyu ane zvitatu zvaakaziva. Wakaziva kuti ndinofanira kuziva ndimborani panyika yavapenyu. Mwari wangu wakandiumbirei panapa panyika panapa kuroja here ndo upenyu hwangu ipo panapa.
ndakaberekerwa kupota ndichingosvodza vana here. Ndoda kuziva Mwari. I need a revelation. Revelation ndokubva yamubatsira kuidentifya a place inono activate deliverance yaona murevelation. Panzvimbo ipapo futi hapaigona ngoendoka because panoda murume futi waaiziva kuti murume uyu munyika dzese dzandafamba mukaisvitsa nhau pamurume uyu naMwari wodzinonaka. Iye ndokubva ati handei asikana. Musikana akaramba iye nyakutora mupenyu akada kuramba kuti aiwa atiende ende wangu atiende. Unoziva kuti iye nyakutorera zvipenyu zvedu nharo dzacho. Hakana ndiende ukona karasa mokoso anokuvhundutsira zvo tinofunga kuti akutaura chokwadi. Handiende hakuna kwatoenda akana ndezvako atiende hande. Svikira mukadzi ati handikuregedze. Ndokubata huro iye akabata mupenyu zvese nemwana. Bereka mwana izvezvi handei kwamama. Zuva ripere ndiri murombo Jehovha nakundisika nehunhu. Akamana ndine munhu ane hasha dzandinadzo panapa. Ndokumusunda because iye akabata chipenyuka aiti zvichida ma-DNA. Shamwari yangu izi hatite ma-DNA enyaya. Tine inonzi spiritual DNA. Ndo yatoda kushandisa pasevhisi yanhasi. Tigozuma n'anga iri kudhiraivha D4D. Tigona kuti D4D ndiye n'anga here. Uchaona chidzoka kumwana ari kufamba nebhazi rezupuko hari pano. Because nhasi kune maswitching ezvipenyu tichitora zvipenyu kwazvakatorwa tichidzorera kwazvofana kuenda. Hande yasikana zvenyu zvokuti enda kaneta damboisa kobhura pamusha ndiri pajuti motombosiya zvejuti. Kuna mambo anogona kushanda nyaya idzi. Ndakanzwa zita rake unonzi Solomon. Asi ndinofara nokuti book inoti the greater than Solomon is here. Ndiri munari kuti kwere panapa. Takura mai ari mwana hande. Juti kudi ningirikini ko business kudi. Hande ne mwana kuna mambo. Inoti kutenda kuti wesa uya mu service yanasi. Wao yaine kanyaya kake kuna mambo. Aiwa komana ndine vanhu here panapa. Vanoti ndauya nekanyaya kangu kuna mambo panapa. Unaona here kuti shungu dzane mukadzi uyu dzakubva pakuti ndinoziva zvandinozvara. Ndakakutarisa iwewe ndinonyatsooneswa pamweya kuti hauzvare urombo hauinawo iwe. Hauna ability yekuzvara mabhizinesi asiri kusimuka sezviri kuita rako iwe. Ndakuvheta pamweya ndikakuongorora ndokubva ndakuona haugone kuzvara mhando yelife yauinayo iwe. Are you listening to me? Ndazviona Mwari wakandiudza kuti Zimbabwe idiki. Vakakura kudarika Zimbabwe iwe. Vakakura kudarika mutupu wedzinza renyiwe. Vakakura kudarika imba yaunogara location rwauri rudiki kudarika capacity rimauri. But zvatoda kuita paservice yanotoda kuactivate chipenyu. Listen to me. Mukadzi anoti uyu wakanga akabata mwana akafa anoti veduwe Ndipeiwo chipenyu changu. Ndina zvimwe zvandavinga ndapota ndipeiwo chipenyu changu. Paservice ine ndikuda vana vakadaro. Vanoti weduwe varoine ng'anga ndapota ndipeiwo chipenyu changu. Ndinari kuninzwa panapa. Handingagare kandoramba ndongova ndini wokunyadziswa. Ndikudawo chipenyu changu chekuremekedzwa. And I pray and I decree in the mighty name of Jesus. Wakaipa harisi kuzodoka zuva ranhasi. Akabata chako chipenyu mukati meimba yake. Zvandoda kudeclare panapa hazvisi zvevhiki, hazvisi zvemwedzi, hazvisi zvemakore. Ndiri kuda nhasi musi weSunday. Ngairege kupera Sunday yanhasi. Wakaipa asina kutanga kupinda rwendo rwekudzosa chipenyu chako chaakatora. Ameno kwaakazvikanda ikoko anofana kuzvidzosa nhasi. Ameno kwaakazviviga ikoko toda kuenforce power rekudzosa chese chawakabirwa. Ndinangadara amen here nosvotesa muroi panapa. Uri kuona here kuti service yanhasi ndeye marecovery and haisi kuda mbwende. Ndeye vakaunyanisa kumeso vanoti mandaneta enough is enough. Handina kuberekwa ndiri roja inini. Ndinozviona kuti Mwari wakandisimudza. But kuna akaba chipenyu changu.
Veduwe Ndipeiwo Chipenyu. Ungadaro amen here baba. Ngavazvizive kuti tatodeclare tiri pano paAnglican Hall. Ende tiri kurayira simba raJehovha ngariende kunoinveda mapako akavigwa nhaka yako. Simba raMwari ngariende kunotanga kunoputitsa kunyangwe nenjuzu dziri pasi pemvura dzakabata chibereko chaungadai chakakupa vana mapatya mugore rineshi. Zvekunzi uri mukadzi asingabereke idesign yaSataniyo. Pandaona Mwari vachiuya vakandigara pasevhisi neshi, vanoti moto washe declare shoko rangu, vagotanga kudzorerwa zvipenyu zvavo zvavakatorerwa. Ende ndiri kubheja ndakamira pano somuranda waJehovha. Kese kakadyiwa nemuroyi nen'anga haipere sevhisi asati adzosa. Hausi kundikuzayo. Kavakatora wakarara vanokadzosa pasevhisi neshi. Vakakatora uchita usi kuona. Ndinofara ona mweya mutsvena anoona. Uchamuka uine hasha sevhisi chipera, uchivaudza kuti haisi life yandofana kurarama, haisi mhando yevana vandingadai ndiinavo, ndinodhisevha zviri nani kudarika zvandinazvo izvi. Vediwe Ndipeiwo chipenyu changu. Ndati vediwe Ndipeiwo chipenyu changu. Vediwe Ndipeiwo chipenyu changu. Iyo tsike yekunzi rarama zvavo ivo vorarama zvedu ndo yatoda kupedza iyoyo, yekuti vangu vana vanotadza kudhirowa kana ndege kuchikoro, zita rava vasati vakunyora. Uchizvinzwa kuti handingabereke dofo rakadai, but kunaka linokora njere dzevana vakasara vazara nemakatuni mumusoro, vavo vana vachibheja kuenda kumauniversity. Aiwa takuda kuswicha tiri panzvimbo dzemweya. Tipei njere dzevana vedu, torai udofo hwamakazadza pavana. Hatina mbwende mukati memhuri yedu isusu, torai umbwende hwenyu mutipe utana hwedu. Ndinane hasha sedzandinadzo iri panapa. Unotozviona so kuti sutu yandopfeka handiyo yandakanzi naMwari ndipfeke. Unoriona sofa raunogara so kuti handiro iri, ndati handiro iri, iwe ndati handiro iri, ndati handiro iri, ndati handiro iri. Ndo paunonzwa Bhaibheri yakutaura ari Soromoni anodaro, ndakaona chakaipa pasi pezuva. Ndokunoona varanda vakagadha mabhiza, vana veumambo vachitekaira netsoka. Soromoni anoti ndakaona chakaipa. Chiri kunzi chaipa naSoromoni hausi urozvi, but kokuzoti muEdheni afamba neGD6 ina anonamata ndiri mukamota katetetete kari pasi pasi, zvinofamba sei nhai munzvimbo dzomweya? Shamwari yangu, chakaipa kwatiri hausi urozvi, chakaipa kwatiri hausi ufeve, chakaipa urombo hwemunhu anonamata, anobata mishonga achivaka dzimba. Vakabata zvipenyu zvedu vana, toda kuzvitora nezita raJesu. Uchaonako ndicharova mbichana maminutes anenge 5 asara topinda pamunamato. Ndauya nemafuta ndoda kuzodza vanhu pano nesimba rekudzoreredzwa ipo panapa. Aiwa, ndoda kuzodza nemafuta. Yanhasi it's a physical encounter. Yakuprovoke a spiritual encounter. Because inganga dzingapfumeka tina Mwari muridzi wegoridhe. Because nyika yavanorima ndeyamwari wedu, goridhe racho nderamwari wedu. Tingadai tiri isu vari kutonga nyika ineshi, but kuna akatora zvipenyu zvedu takarara. Ndo zvatarongera sevhisi yanhasi. Toda kurova munamato uchadzosa chipenyu. Toda kuudza n'anga kuti tipeiwo chipenyu chedu. Toda kuudza varoyi kuti vedu vana vanodzoka chete. Ndinari kuninzwa here panapa? Shamwari yangu, idhondike kuti vakabata mishonga yekupi, ingave kuMozambique, ingave kuTanzania. Bhaibheri rinoti Jesu ndiye mushonga kupinda mishonga yavo. Haleluya, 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 haleluya. Unyange vakapinda pasi pemvura, tina Mwari anosvika. Wherever they put our substance, ini ndini ndorara nenzara, vachidya nezvavanoda. The devil is a liar. Chinodzoka chipenyu changu nhasi, kwete mangwana nhasi. Unoona sokuzama kudyara zvandadyara zvaramba kumera. Zvaunonzwa neBhaibheri yakudaro kuna Mateo chapter 13.
muridzi wemunda akadyara mbeu dzake masikati, nokubva muvenga auya namanheru ndokudyara zvisora. Handei pakuberekwa kwembeu, wanei mbabvu yega yega yembeu yakanaka ine chisora chamera. Nokubva auya muridzi achichema zvikanzi todii panapa. Varanda vakati tibvumidzei tidzure. Muridzi wemunda akati kwete, muregedze kudzura nhasi. Kureva kuti tikarega nhasi hazviro kuti taita give up. Anobva achiti mukadzura nhasi zvingangodaro kuti munodzurirana nembeu yakanaka, asi zviregedzei zvikurirane, kwete nekuti taora moyo. But vhesi inoti namazuva ekupedzesera Mwari ucharaise a generation yemaangels anenge achironda wese akatorerwa, kaakatorerwa newakaipa. Kureva kuti tapinda mugeneration iyoyo yevaranda vaMwari vasina tsitsi nemuroshi, vane hasha kuona the kingdom of God ichisafa poverty, asi nyika ichidya nezvainoda. Varanda vaMwari vanoti the devil is a liar. Vanhu vaMwari ngavafarewo, vakadzi vedu ngavazvare nepavanodira, varume vedu ngavabane mabasa kusvika vaneta. Ndo generation yandiri kunzwa panapa yakubata nyanga dzemuroshi, inonzi hedhoni naSatani. Dzima rarusa kaakadya. Hatisi vana vehurombe isusu. Ndipeiwo chipenyu chedu pasevhisi yanhasi. Ndinari kundisapota here panapa. Ndinari kundisapota here panapa. Gone are the days dzekuramba ndongonzi mukadzi asingabereki. Ndichiziva hangu kuti ndinozvara. Vediwe ndipeiwo chipenyu changu. Vediwe ndipeiwo chipenyu changu. Mazuva ekunzi mukwasha asina kuroora ngaachipera pasevhisi yanhasi. Ndingadai ndakapedza zvese rusambo nemombe inini. Kuna akatora chipenyu changu mani. Vediwe ndipeiwo chipenyu changu. Akomana uri kufamba nenerewo. Uri kufamba nenerewo. Why? Because ndakabata munondoka pana. Unodzoka kamwana, unodzoka mwana. Ndati inodzoka imba, inodzoka imba. Mapatya anozvarika. Mwari wedu ndiwe minana. Mashura nezviratidzo. Wakamira ipapapa. Sevhisi isati yapera. Gamuchira phone call yekudzoserwa chipenyu chako iwewe. Ndinokurambidza kudhiraivha motikari. Dzima ravasvika kumba. Chipenyu isati chadzoka. Hakuna wakaipa anorara nezvako kumba kwake nhasi. Aiwa, una kundinzwa ndati nhasi. Ndati nhasi. Ndati nhasi. Kana vakamborara nazvo, kwete nhasi zvichienda mberi. Ngavarohwe nemheni vari ikokoko. Mabhanangana ngaarire vari ikokoko. Hana ngairove dzima ravadzosa. Ndechangu chipenyu ichi. My way. My way. My way. Inonetsa kutsanangura uchiona sokuti wakatobata chakafa. Vachitoona uchidhiraivha mukehe wayo. Iyo ndopoti kwete yapfuura pa GD6 ndeyangu. Vanoseka. Vanoti shungu daidzai. Hanzi wishes were horses. Shungu daidzai gaduka service. Ungadai wakatasva kare shungu dzake. Ugovaudza kuti kwete handisi kuseka vediwe. Yapfuura pa GD6 ndo yangu. Lambo lambo yamunoti yajini kudi jinimbi kudai. Haana chake jini kudi wenyushu. Ndezvangu mufunge zvese zvainazvo. Nokuti I'm a son of the kingdom of God. Ndine vana vaMwari here pano. Bhaibheri rinoti Mwari wedu ndiye muridzi wemombe. Zviuru zvemombe dziri pachikomo. Yobva yati sirivheri negoridhe ndeyaJehovha Mwari wedu. Yobva yadzoka futi yobva yati I am a son of God. As many as received him gave he power to become the sons of God. Yobva yati zvoni ndimi vadyi venhaka yeumambo hwaMwari. Nekuti ndiri mwanakomana waMwari, zvoreva kuti ndiri mudyi wenhaka yaMwari. Nhaka yacho inobva yatsanangurwa. Inonzi zviuru zvemombe pachikomo. Yobva yanzi sirivheri negoridhe neupenyu husingaperi. Kokurwara uki nhaka yani. Kokuramba nongoti dzingwa nekuda kokushaya rent inhaka yani. Iko kuzvara vana vanofa inhaka yani. Kushaya mabasa umwe achimawana inhaka yani.
aiwa ndaneta nenhaka yemuroshi ndakuda kuenforsa nhaka yangu. Ndinoche iyevheni life here, iyevheni life here, ndaneta nenhaka yemuroshi ndakuda kuektivheta nhaka yangu. Vediwe, ndipeiwo chipenyu changu, ndipeiwo chipenyu changu, ndipeiwo GD6 yangu, ndipeiwo parapeti, imba yangu ine parapeti. Ndiri kudawo double story. Service ine imoto. Uchaona patichatanga kunamata kune mamhepo acharilisa. Hauna kundikuza ndati acharilisa. Anonzwa kunzwa kuti no, hatichagona kuramba takazvibata. Kuramba vakabata kuda. Kana tatoti regedzai. Nekuti Matthew inodaro kuna chapter 16. Ino ndakukupa key dzedenga. Chaunosunga panyika chinosungwa kunyangwe nokudenga. Kuna kuti chatino enforce panapa right now. Church ndiri kuti right now. Nedenga rinowirana nesu. Tinoda kuenforce the power of restoration. Ina ndichada vana vesangano unodedzerwa kumba kunamatira varwere bedzi. Ndakuda kudedzerwawo dhina. Muri vatano mese chikafu chiri patebhuru. Handisi n'anga ini ndiri mufundisi. Tasvika palevhu yekuti wese afonera baba. Inaye kuti cheka eko keshikune yandakanda. Mumwe ndikomborerewo munhu wamwe anoti Mwari ari kuzviita kunoku. Yekunzi hanzi mwana arwara. Murume anetsa. Mazuva iwayo akutopfuura. We are going to shout louder the testimonies of our God. Ngavazvinzwe nemumakomo. Kuna Mwari anodzosa zvakafa zvainge zvatorwa nevakaipa. Lunzika zvakanaka here? Lunzika zvakanaka here? Ndo generation yatatotangaka yekuti ukamunzwa akati ndipeiwo microphone nditakure. Haisi nhau yegumbo ratyoka, inhau yelambo yapakwa panze. Unonzwa zvonzi Mwari wenyu munhu waMwari. Pane lambo iri panzava. Aiwa ndinoprofita nezita raJesu. Mwari ngaakupoi nemavhiri mashanu. Motokari yezita. Ndakabereka mhopo kumusana. Are you listening to me? And the level ratakuenda harisi remotokari dzese dzese. Because tinoziva mhando yaMwari wedu. Haisi yakunzi uri mwanasikana unoti Mwari ndipei chero ane bhandi. Tinoziva level raMwari wedu. Takuda kutargeta prayer. Because we know what the devil took from us. Kutonongedza kuti ichochi chipenyu ichi ndechangu nezita raJesu. Iyo kambani iyoyi ingadai iri yangu nezita raJesu. Iyo mereji yakanaka ndeyangu nezita raJesu. Iyo vana vanogona ndevangu nezita raJesu. Minda mirefu ndeyangu nezita raJesu. Migodhi yegoridhe nengoda ndeyangu nezita raJesu. Kudya nezvandinoda ndezvangu inini. Ndinanga ndikuze here baba. Kunonzi kuenforsa. Kuudza vakaipa. Vakazvibata tikanyarara. Ukati zvichida ndakafanana newe. Zvino ndakuda kukubvambura. Utashaya neanokurwira. Ndichiuya kuzotora kanonzi ndekangu. Kandakapiwa naJehovha pasevhisi inechi. Urombo hausi hwangu. Mari ndo yangu. Uroja hausi hwangu. Dzimba ndo dzangu. Kushandira vanhu hakusi kwangu. Makambani ndo wangu. Zvekurwara hazvisi zvangu. Utano ndo wangu. Toda kunongedza neshoko. Ndidzoserewo chipenyu. Ndodowo chipenyu. Ndodowo chipenyu. Ndodowo chipenyu. Ndodowo chipenyu. Aiwa zuva ranhasi ripere muchiyamwisa mwana wangu ka. Aiwa hatipe mwana udi mukaka wangu hayamwiswe nemunhu anorarira vana. Vachibata ginyabvu mwana wako zvaunorwa nana kuti naimi kana akambogona kurarira wake kokuzoti uyu naMwari waridoke zuva ngaamudzose ndigoponderwa changu. Ndoda kwa munhu ane tsiki yekuponda zvake. Aiwa akazvidaroka. Unoona motikari dzacho vahedheni vachisikidha nadzo kudai. Uri kudawo hwani chete yekupota kunegosheta naye mapoto uchiendawo kuchechina hauna anosikidha newe echikure makomo kude echibheuka achitenge. The devil is a lie.
kuita maresi nevana vangu chibondera chiputika avarwadziwe nazvo. Satani muroi, Satani imbwa, Satani ibenzi, anodzosa bedzi. Unoona wachidya chikafu vachirasa, kuita makwikwi okudya, vachirasa mubhini kusvika honyedza paradza, iwo usina chokudya. Satani anonyepa. Aiwa hativasiya usiku wanhasi vainazvo. Iko kugona kutadza kubata zvavo. Ndosaini kuti kana cheda havagone kuchibata. Mwari wangu ndapota ndauya pamberi pamambo. Mambo enforcer power. Ndidzorerewo chipenyu changu. Ndine vanoti nhai imi ndimi munonzi vamoto washe vacho here mizvi. Enforcer power. Ndine ranga ndipise papressure. Kusvika ndaenforcer power. Uchiri wakadzikama mana. Ndine ranga ndisunde panapa. Kusvika ndakuactivate power. Rinotanga kudzosa chipenyu. Nekuti Mwari wedu ndimwari wezvipenyu. Ndinari kunidzorerepo panapa. Kuenforcer power. Ndakamira panapa somuranda waJehovha. Ndinoactivate power rekudzoreredzwa kwemari yako. Lashameni inodairika pano. Handina hanya nezvakataurwa nemuroshi. Ndoda kuenforcer power kusvikira muroyi aregedza zvaakabata. Ndinari kuninzwa here panapa. Kana paine zvakabatwa nen'anga, ndoda kuenforcer power. Uri kundisapota mushe here panapa. Kana kune zvavakadya, ndoda kuenforcer power. Vanoregedza nezita raJesu. I call upon the power. The power. Tera mwana mai. Muvenga hana capacity. Tinoparidza kusvika tadikitira kuti udzokere kumba uri munzara. Satani anonyepa. Dadi Satani anonyepa. One by one. Kavakatora vese vakati takanganwa. Tanga tisina kukangana. Tatiri padiagnosis. Ndokunoona kuti guma remwana uyu harisiriyo remwana wangu. Wangu mwana hake makore ndiyo, but structure haisi yemwana wangu. Handina mwana akangonyarara kupuzunuka. Wangu anopfeka irapfeka. Wangu anomhanya anotamba nevamwe kuroti. Handibereke mazungunde inini. Anongofemera mukanwa sembwa chibuda ruta. No. Vana vangu vatano. Ndiri kuda utano kuvana vangu. Usati waona zvandiri kuona. Hausi kuona zvandiri kuona. Unobereka mwana agozonza ane problem yenjere. Iwewe manje. Bereke mwana akadaro. Unobereka mwana atishore zvirema but iwe haufana kubereka zvirema. Mwana wani ari kubuda rute zuva rese. Mwana wani ari kutadza kuti baba iye ane 4 years. Vamwe vana ndovotanga kunyora mazita avo kuzvikoro. Wangu mwana achigere kutaura. Hachisi changu ichi. Dzoserai mazwi pamwana wandakazvara. Mpei nzvimbo yake mwana uyu number 1 uyu. Mama. Ndiri nongonzi kumapurisa mwana wenyu abatwa achinanura hembe. Kumapurisa abatwa achisecha munhu. Mwana wanu handina kuzvara mbavha inini. Kuna akatora mwana wangu mupenzi. Ngaadzorere mweya waMwari mumwana uyu. Ngaadzorere hunhu pamwana uyu. Wakafa hasi wangu. Chipenyu ndo changu. Ndoda kuenforcer power kusvikira chipenyu chadzoka. Ipapa munhu ari spiritually sensitive. Akutonzwa kutoti atmosphere yatochinja. Yanguva yekuenda nenyaya dzako pamberi pamambo. Uye ndinotenda kuti wauyawo pano pamberi pamambo. Ende watoredi kuti ndakuda kuita zvekunongedzera. Havisiri nhau dzekunyenyeredza kana kunyeya chipo. Chakufana kutonongedzerwa. Chigonzi icho chimambo ichi. Ndo changu kubva paservice yanasi. Shamwari wangu ndoda kuti waidentify kesi ngakadai karekako. Utange ukaclaima nezita raJesu. Ndikutokuudza. Patichasvika time yandakudonhedzera donho ramafuta. Inonzi game over. Because ndiri panapa ndikuda kuita
impart people with the presence of God. Simba ra Mwari regeze kuti rine munhu waMwari wekwedu, munhu waMwari wekwedu. Unofana kuva munhu waMwari wacho iwewe. Aiwaka kuna Satani gamuchira. Ndati zvezvo kuti anti munhu waMwari wekwedu, munhu wakuchiva ndiwe munhu waMwari. Ndakazvitaura ndikati even na Asha wepana vanhu vachaita kukumisteka neufundisi. Uine life yakuti vaenzi vachipinda vanokumbira kubatwa musoro newe. Ndochazoti aiwaka mufundisi asati auya vangoti tatatoona munhu waMwari kare mauri iwewe. Inonzi demonstration of life. Ndinari kunidzwa here pano. Shamwari yangu simba richafamba pano pa Heaven Life. Kunyangwe nemabhasiketi offering. Ukazangwara unobuda rute wakaribata. Because every item yepanapa yakupiwa power, red distance, red deliverance and restoration. Hakuna wana anonamata pano. Anotanga gore rigopera. Achingobudira rute bedzi chaanoona kuti chingadai chiri chake. Mazuva iwayo yatopera. Data atopera. Hallelujah. Unomira paroboti sogona baba niya namai niya vakadya window. Zvaunoona kuti ndini ndingadai ndiri kudya window iri. Vedu verugare nderwanguru. Ukuvaona ma-TV madzimai achitakurwa nevarume vachiberekwa vachisvodwa huma vasati varara. Mangwanani wanzi good morning nekisi padama. Ukoti ndingadai ndiri ini vedu we. Ichocho chipenyu chaunoyeva ndo chandakuattracta pano. Kana une one chinhu chawakamboyemura waita rombo rakanaka wapinda muservice yanhasi, taakuactivata yemuro dzitange kumanifesta. Kana wakamboiimagina iri yako, ndinokupa nezita raJesu. Ukamboyemura ikapfuura, ukaiona ukabata chiuno, ukati ndo yacho yoyo tete maiona here, ndinoidedza nezita raJesu. Ndine mari kuinzwa panapa. Because zvako hazviperi pakwati yaka ngazvimanifeste. Ndava Jehovha achiona nyika inei une chaiyemura panyika inonzi yanga ine rima isina order. Mwari havana kuyemura vakanyarara, vakaactivata zvavakayemura panyika. Neniwo ndichikuona une rima rega rega, but ndinoda kubata kanhu kawakayemura. Kana wakakayemura ndo contact yangu iyoyo, ndinokadedza nezita raJesu. Ndinoactivata dzimba dzine rugare pakati penyu. Ndinoactivata michato ine rudo pakati penyu. Ndinoactivata mari zhinji kumabhanga. Ndinoactivata vana vanobudirira muupenyu. Ndinoactivata mabhizinesi anodarika mabhota. Ndati anodarika mabhota. Ndati anodarika mabhota. Ndinoactivata vana vanopinda mayunivhesiti vagopedza mabasa vachimawanda. Ndinoactivata ndege ngaikurerukire kusvikira ndoo yako mbi yako. Ndina anogamuchira here? Ndina anogamuchira here? Ndiri kuzvinzwa kuti Mwari wandipa the key to unlock. Ndo waniloka here panapa. Mwari wandipa the key to unlock. Because ndiri muprofita ka. Akazviitawo mumwe muprofita paShailo wainzi Eri. Mukadzi auya aneta achiona vana vaPenina ndo vaiwanda pamusha. Iye achiziva kuti aiwaka inini handingarambe ndichinzi handizvareka. Izvo zvikomankomana izvi ndo zvingadai zviri zvangu. Ndokuti hana ati handiite nharo naPenina, ndakuenda kuShailo. Handene nhau panzvimbo. Number 1 akawana revelation, number 2 akawana nzvimbo, number 3 akawana munhu waMwari. Listen to me. Kuda kuti revelation ndo yakunza panapa, nzvimbo ndo saka uri pano, makorokoto munhu waMwari ndiye akamira panapa. Process yakwana. Ndati process yakwana. Ndo kutanga kugwesha ari panzvimbo chaiyo, aine revelation kwayo. Ndobva munhu waMwari chaiye asimuka. Zvikanzi wadhakwa here, zvikanzi kwete ishungu, zvikanzi dzokera kumba right now, right now, right now. Manera anhasi inobata mimba izvi. Haana ndokubva asimuka akabata chipenyu chake chainzi Sameri. Ndinofara ndaJehovha kana akukudzorera. Haana kungopiwa mwana mukomana bedzi, wakapiwa mukomana ari muprofita. Haana kupiwa mukomana muprofita bedzi,
Wakapiwa mukomana ari muprofita ari mutongi. Uri kuona here unonzi sunga wani sunga dozen. Mukomana muprofita mutongi ari muoni. Vari Mwari vari kuti mazuva ekuchema apera. Wani munhu wemudzinza rako ndakumureisa. Achabvisa nhamo yese yedzinza. And ndiri kufara because ndiwe wani wacho iwe. Ndiwe wani wacho iwe. Toda kuruka munamato panapa. Atmosphere ine ndeyekutora. Tora. Ndine urombo karamba wakadzikama paatmosphere yakadai. Kutora chete. My God. Umbwende hwese pano hauchadiwa. Ndati mbwende dzese pano ndine urombo mukana iwoyo hapasina. Because mhepo dzakuda kubhururuka panapa. Ndedzekutora. Pane mhepo dzandonzwa. Pane mhepo dzerestoration. Pane mhepo dzekuudza venyika. Kuti Bhaibheri yakati upfumi hwenyika uchagadzwa patsoka dzevana vaMwari. Pane mhepo dzaunoodza nyika. Kuti Mwari wakandiita mukuru wenyika akati dominate upon this planet. Ndiwe here wandiri kutaura naye panapa. Ndiwe here. Anoti ndiri ndakataurwa naGenesis chapter number 1 verse number 28. Mwari vakati I give you dominion over the fishes of the sea and over the birds of the air and the plants upon this planet. Shamwari yangu dominion yedu inotyisa. Inorova muroyi ari panyika panapa. And akada kubhuruka murisero tomutera ikoko kumhepo tonomurovera kuground rake iroro. Nenjuzu iri pasi pemvura inoputika masaho amasikata anaya. Aiwa nemapere tinovhuna mupimbira. Ayaya namaziza anoundurwa achiri patake off. Imhepo dzinotyisa dzandonzwa panapa. Ndedzekunotora chipenyu chedu. Uri redere pano. Uri redere pano. Ukaona uchiri wakagara usati waredi. Because hondo hairwiwe nemunhu akagara. Bible noti arise and shine. Because your time has come. Simuka upenye. Pakuda vanoti kwakwa netsoka dzava. Wotanga kuactivate kupenya kwavo. Wotaura voti kana munhu waMwari vaactivate. Ndakuchidoma. Ungachidoma here panapa. Father, in the name of Jesus. Ukachidoma ukachiona. Toziva kuti zvaringana mwana wamai. Where are you? I cannot hear you. Where are you? Where are you? In the name of Jesus. Where are you? By the power of the Holy Spirit. Where are you? Father God. Mighty Jesus. Mighty Father. Holy Spirit of God. But the anointing yakuda kuoperate maskatanas. Ichakunrova kamwe chete wakaipa hawani mukana kaviri zvekare. Chapiwa power rekupromotwa naMwari kuti haudzoke pasi zvekare. Yes. Dzinza rako rese rakupinda mudeliverance. Hakuna wani zvekare acharamba achinetswa nemweya yakaipa. The power of Jesus. Yes. The God-given power. Thank you, Jesus. Power. Thank you, Jesus. Power. Thank you, Jesus. To set the captives free. Thank you, Jesus. To heal every disease. Yes. To heal broken hearts. Yes. The power to take away poverty. Yes. Barrenness. Yes. Barrenness. Yes. Barrenness. Yes. Jesus Christ. Hausi kuzobuda munhu wakadaro iwe.